mashoko anochinja situation. No matter your agenda, no matter what kuraswa, izutanga ngati ndi kuraswa, but wanotaka kutawa mashoko kuchinja zvinhu zvinazvo zvakadaro. Oya uzapinda facha. Apinda muchiniro cha Jesu. Akanga akurasa akanga ari kuMoabi kwazikanzi kuna matoshe mwari zvakawanda, but Rutha apinda. Ndakataura masikatana kuupenyu wako urembo wakadaro. Kana ukagona kutaura mashoko anogona kuvandudza upenyu hwako. Rega kuwesta time uchidescribe problems. Mauya akaita namaendero akaita. You need to waste your time saying the words that are going to change your problems. Ndinakapinzwa rimangwana nani? Kana uchinzwa daira amene nani? Ndati kana uchinzwa daira amene nani? Kana uchinzwa daira amene nani? Instead of using your words to describe your situation, you better use your words to change your situation. Masikati anofika kuti goshandisa mazwi namashoko. Handina mari muhowe kuti ndinogona kushata. Asi kuti goshandisa mashoko uchinje. Uti ndinozviziva kuti siri vheri nendaramo ndezvaJehovha. Ndoda kuti goshandisa mashoko kuti situation iri muupenyu hwako ichinje. Hauna mwana asi goshandisa mashoko. Kuti fara iwe ngomwana kuti vana vako vazhinji. Ndoda kuti masikati anobva problem yese yaunova. But ugoshandisa mashoko kuti Mwari vasati vasika chimwe chinhu chavakasika chavakatanga kupa munhu basa musika basa. I know my job is somewhere. If God can create everything, if my job doesn't exist, He's going to create it. Masikati anochigoshandisa mashoko kuchinja situation yako. Igoshandisa mashoko kuti handiroyeke. Kunyange vakandiroya handiroyeke uye handife. Kana vakanzi uri kufa gore nemadhoktors akati uri kufa, I want you to use the word and begin to say, I will not die, but I will live and declare the good works of the Lord. Kana vakanzi aurorwe, muna kushandisa mashoko kuti hazvina kunaka, kuti munhu agara ari oga, zvakataurwa naMwari. Oda kuti masikati ano kana zvakanzi hazvina promotion, ugoshandisa mashoko kuti Mwari vakati hamungandiite muswe, asi ndichava musoro. I am going to be the head and the head only. Masikati ano kana vakanzi chirwere chako HIV, TB, arthritis, kana vakanzi chirwere chako hachirapike. Oda kuti ugoshandisa mashoko masikati anaya to change your situation. Kuti namama anga aketi akaporeswa, kurohwa kwake kwakatsigira rugare. Kana zvakanzi kuchafa murudzi rwamarombe, masikati anaya ugoshandisa mashoko kuti iye akava murombo, kuti tutugore vakafuma. I'm not going to remain poor. Kuna mumwe munhu masikati ano anoshandisa mazwi mashoko kuchinja upenyu hwako. Usaweste mashoko uchidescribe karovero kakaumbirwa nemurume kumba. Usaweste mashoko uchitaura kadhakirwa kaanoita. Shandisa mashoko masikati ano kuti Mwari ndiri kunogona kuchinja vanhu. Kana makachinja Sauro akazove Paul akaneva nhoroondo aipandukira vatende. Wamwe murume munogona kumubata, wamwe murume munogona kumuitira zvakanaka. How many are ready this afternoon to leave their words to change their situation? Are you ready, my sister, this afternoon? Magadziriro vababa nanamai. Kana Mwari akaitira nyasha Ruthe kuti anobva Moabhu achienda Bethlehem achizonopinda mugenealogy yaJesu, havagoni kukumba vanotadza kukuitira nyasha masikati ano. Amene kapana kudinzwa. Amene kapana kudinzwa. Ini ndagadzirira kushandisa mashoko. Zvakandikoma zvakaoma, asi handamba kuzvitanambudza. Handamba kutaura ndakava nenzara kangani. Handamba kutaura kuti ndinogwara zvakaita sei. Handamba kutaura zvinotambudza zvakadii. Asi ndaredi kutaura mashoko anovandudza zvinhu muupenyu hwangu masikati ano. Ndinoda kugadzirira chako masikati ano. Begin to mount up. Begin to find ways to say. Haumiri kutaura nzichinamata. Ndinoda kutanga kutotaura mazwi namashoko iwayo.